Titwayo satauri vasatombodayira nguva vasakatombobuyira kana kuti sei ndazona titobva ti maswebha ati tusu ndopandakatora musoro watete ndikaisa pai ndikaisa pasi ndakatanga kutetsura chii mhere ndikubata pachese havachatombofema kufemera kure kure. Taigara tichiinzwa achirohwa nemurume achiroverwa mari yake yanenge ashanda. andobvatora mupinyi bvatanga kumurowa dumbu iri ndopakarutsa kana ibva pino mbabva atanga kurudza redhiyo bvavhara dho munhu ari pano panze Airova mukadzi kumupfekenura hembe. Rimwe zuva akatiza pasera akashama mota ikavalaita nemalaiti. Tiri kusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Muhusha. Kumashure kwangu kune midziyo yemudzimai uyo akarasikirwa neupenyu pamba panapa yava kutakurwa iye ava chituna. Tataura nemwana akanga aripo musi washaika mudzimai uyo ataura achiti akatoona baba mukuru vachidzipa uye kukandidzira tete vake mushure mekunge vatombodzipa iye musikana uyu vachimudzipira remote akazomutswa pakati peusiku vachimuti tete vako vari panze. Zvakaitika ndezvekuti ndanga ndakatobhomba kuedu kumapunga ndichiti ndoda kunoita sei kunogadzira foni yangu. Ndakabva ndasvika kustadium kune kuseti stadium kumusika mashops ari pasera kune munhu anogadzira mafoni anonzi Diva. Ndandatosvika ndandasiya foni yangu pepai ndandatotenga mazepa angu nemastambo angu ndandatotanga kutoya kunokwatete ndichiti ndinotora hembe dzangu ndichitofamba muna musvosve ndabva ndasangana natete vangu ini saka ndasinambovaziva ndokandiziva zvikanzi ndabva vakandisi hey sister ndakati handimutete zvikanzi ndini zvikanzi ndabva kwese kundifanira ndabva ndazozvona kuti ndiwe saka ndamira ndati alright ndandati wandibvunza zvikanzi kuenda kupi ndikuenda kumba kwenyu ndati kwemimi mukuenda kupi zvadanotora chii zvangu zvandasiya apo ndatowamira vachitodya mazepe anga ndatenga Sid Melody watonotora zvinhu zvebva wadzoka wati tidye chi tese mazepe tatodya tese pai chitofamba titasvika pane muroora wangu anonzi Maitembo so totango ndanditoamhoresa vatango nditi ko imimi mamai makapfeka matrauzi nemaguvha kuti soro rainyu tozita sei pandikati muzondozvaveko remazuva ano imi hamuzondozviriko here wakatanga kutoseka neswaipa natete tatodarikira titasvika panapo totavhura dhoto zvapinda mumba chibadza TV news dzawanza dzatotanga ndatanga tona TV tete ubvatora beans wagadza pasitofu saka ndinenge ndakati garezve 10 minutes ndati tete ndoti sendoda kubuda nendogarkai zvikana tete udendogarike kunoita sei ndati bandokandagara nchitaseka ndaya kuno kundogara nchiita ikoko zvikanzi natete alright tinogona sei kuenda ndangogara zve 2 minutes ndakuenda ndoda tobuda ndasvika kugarikai ndagara zvinenge zve 4 hours kuma to 5 pandakadzoka kunoko chisvika panapa kuma past 5 ndatosvika ndabvunza kamusikana zvasila ndifazila tete wangu aita sei vasvika here zvikanzi varimo mumba ndatopinda mumba ndakutoti ndipinde dhora step step ndipinde mumba wangu ndipokandikoyo nguva dzonouya dzinodzi vaitoseka nenda tete nguva ndakasvika kuya than paper zvanzi alright watobuda ungatonibadzara wachiusa kunotsero wakabva vachisvika pakona wakabva nditi fiona ndakangano ndati chiko zvikanzi tora chihuku iri mudhamu munduri mvura endesa pastofu ndiyekundrisa huku ndataura iti ndatotora huku yedu ndatocheka tatogara pa ndikamusika kanonzi Fazila kacho wakatonibatsira kuundura titapedza ndatocheka chi nzondora ndakacheka. Saka tete venge watokubatira huku muzukuru auyo wakubatira huku tete vako saka tikabva tatopedza ndakagadzira zvese ndatora matumbu makumbo musoro nezvemukati zvese nezvesampoto ndacheka chidya ichi nechimutedzero chacho ndaisampoto tete wangu akatogara mumba wapedza kusakura pakuona TV saka tete nava ndabvunza ndati tete unokwana here muriwo zvikanzi uya nautone wanga akatogara pambedha zvikanzi cheka chechibapiro chasara ichi ndacheka bapiro iri ndatotangobika muriwo ndapedza ndakubika sadza 7 dzava dzakwana watotora chipirisa ubva watonwa 7
tatapedza tatotodya kuma past 8 dzemanheru tichiona news. Past 8 to 9 baba ndipo pakauya murume wavo wandizotebva kupi wazinyimba times ndakasvika wakanditi ndichitobika wakanditi anzi handizivi kuti bangura kwako wachauya because wanga chichokoda kubasa ndati aure saka ndisingatombozoti ari chiri wauya chete vai murume wakabva atanga kunoka yekutanga ndakamuignore tachiona chimovie but noka kuchike chituri tamuignore kechitiri chete ndimbokazonditi nephew unosikudza chi ndori kunoko here inovhura bangura wako dho nandatobvisa mabhaketsi aya totsitsikidza padho kuti pasazovhura kana pachivhura panonzwika tasati ndabvisa mabhaketsi aya banguru bva watopinda tenzi wakapinda mumba wakati maitanya ukude chii svikana tete imam chidonotengera chii svikanzi handinganokutenga chinhu chaute chasingafariri svikana tete munonotengera chii machips svikanzi kofiwa ndairi kuda machips svikanzi saka zvandikuita ndezvekuti pamunhu machips nedrink machips nedrink wati chindoda nani newe metanya tete wabva wati handizokwanisa kuita sei kufamba ndoda urara ndakaneta natete zvakanzi mongwe nani nafiona sani kufamba ndokwandoda handini tabuda panapa panze bvashedza hanzi samutoko bata dioko zvikanzi ukude chii zvakanzi ndikuda supa zvikanzi handikwerodrom tatafamba tinodofunga takaenda neuku kutaro tasvika paerodrom pepa tasvika pashopi pekutanga tekamashaya yechi2 panitengeswa bati tekamashaya takazoenda kuseri kunet club ndokwa takazomaona machips aya ivo vanga vatotenga pashopi yekutanga vanga vatotenga kudarasiparawo tatatenga machips aya angoda ndatanga kudyira chi kubva ipapo ndiri munzira tichitouya kunoko kwasara tete ndofunga takasvika apo pane tawalaiti bata bamukuru ndipo wakatangoti handinoku ndati hatizoenda nekuwa kwesu handini apa ndipapa ndopadhuze watita nharibva wati handi tosangana mberi wakabva wainokuiti nabatito vatani kuseri kunoko ndichisvika wangasati wasvika ndandasvika ndandagadzika machips padivaida panetv ndandatoona kuti ndakatosvika ndandati tete vanga wasima ngaenda kuone shamwari wametadiwa ndandangogadzika machips aya ndandatobuda ndandasvika ndandati metadiwa vananoka zvakadzipinda ndati tete ndauya zvanzi metadiwa nakuti sei ndakuenda ameno itotoro nemetadiwa nyemuchairo achitanza kuda zita juti rana 5 ndatotodzoka mumbomo vakangosvika bvati komachips achiti kudya tesere ndati nangu ndadya kudhare zvikanzi wagute ndati ndaguta zvanzi ngosingamadi ndati ndasingamadi zvikanzi ukumadere hatidye ndakati kana tete kana mbida ngotese kuti idye tese tongodya totitanga kutodya machips aya rashenta tadamburana nepakati iwo bva wadya yaopisa ndadya yangu pisa saka murume wavo ndandakabata remote ndichitose ndichitoona movie redio ndichiita fast forward kwabva wandibvuta remote ndandaramba ndakabatoko kusaidroko bva nditi iwe usondoti ndipo remote re bva dzipa bva dzanyira pambedha ndiani murume wacho baba mukuru bva dzanyira pambedha ndati saka mukatondidzanyira pambedha ndoda remote remote yenyu mukatondorera remote bva watora remote iye bva watanga kutesa hamene zvichindivele zvavo zvaitoimba waisa pepai tete ndibva kwati chi batado zvamutese zvamukuti handisi kuzvida handisikumbofarira zvikanzi zvamukutese kuzvida zvamukutese zvekuti chi bva wari watete mbama bva wadzipira bva wadzimbidzira bva wakandira kumadziro kumbedha tete wachitoseka pepai saka ndote tete vakangoti chi ndikunzwa kutsva after wadzipa wakandidzira kumadziro ndati mukunzwa kutsva zvikanzi bva watomuka pepai bva wafukira kumbezi nangu wakafuka ndati ndikunzwa chi chando munogona nyonitsitsikidza kumbezi bva tutsira gumbezi rimwe padenga ndatorara pepai tete ndakavasiya vakagara nemurume wavo vadarara bosi wanga titisi pambedha ndakaramba ndandarara pasi saka patenza ndakarara kunenge mapasti 11 murume wavo ndopapaka achinimutsa zverusha zvezve zvikanzi fiona usikunzweni kuti atitokodonha panza pekutanga nakamidio ndakati adatoninyaudzo ndozinzorohoto kechitubva adzoka futi nanambotonge ndakuteerera keche3 baba ndakazomuka ndakati wazi ndanga ndakapinda bhatani nejini ranga ndakapfeka ndakaramba ndakazvimanikidza straight ndorwadza nejeko tova ndatomuka paipai ndomuka panapa ndasvika pandamira padhiwa tete wangu akararama kabva wanchedza neroko bva wanongedzeramba tenzi wakanongedzeramba ndakamhanya chakamanyisa pfungwa dzangu ndakamhanya notrofoni yavo bva ndasvika ndandachega musoro wavo ndaisa pamakumbo pangu ndakati chete chii vasagonotaura vatora mwana mucheche hanzi ndarwara ndati marwara ndarwara ndati marwara nii
avanozodaira vhanditi vomboita kunge wanyarara papai bobo wakazonditi chi ndisimudze ndavasimudza ndigarise ndavagarisa vhandisimudze ndavasimudza vhanditise chi mvura pane madhishanga ari panapa tu ndaisambura musoro memunhu vapedza bhosi ndanga ndakaita kuvajigera maoko wasangana simba rekumira vachiti handasiba warutsa wanenge wakarutsa 2 times saka simba vandasiyana kugarisa apa vhandichinochidza metadao ndopa wakapesotora nini vachinochidza metadiwo saka patemza ndinganochidza metadiwo ndichiti tete wadona patemza ndingavasiya pandakazoonawo kumauswa baba ndakasvika ndichitomhanya pepa ndichitochema ndichiti ko tete chii svika tete vayo vasisatauri vasisatombodayira wangu vasisakatomboboyira kana kuti sei ndipo pandakavasimudza ndega pasina munhu anga aripo pandakavasimudza ndasvika vandavasa futi musoro chii pamakumbo pangu ndati tete chiye vasisatauri vakutodhonza mweya vanenge vakadhonza mweya ka 3 times ndopakazoenda bamikeila nanamai benji nanani vanhu vakatowanda vakinzoita sei tatangoti pamworwa nezvinhu tatangotoita sei kwafungadza mafuta ehwaiti pepai ndoandafonera mama wangu ndati mama tete wadonha kunoku svikanzi wadonha china ndati inasi kuzva murume wandi achingondimutsa zverusha achiti tete wako wadonha zvana mama saka mazvifambisa sei ndati papo tikumboedza zvamataura zvekuti tiraite sei tirakuiza mafuta ehwaiti tesei tiwafungedzere chii havasi tombobepura vana kana chavakuita ndipo pakaya murungu wavo mama vakata foni pakaya murungu wavo bashila vavunza zvakanzi murume wacho ari kupi pese petika zvinhu zvimurume wanga akagara mba achitoridza music vavunza murume wavo ari kupi titi ari mumbo zvikanzi ari mumba kuti sei akarara mbopo wakasvika panze vakingosvika padhoki step apa zvikanzi akupinda muno muri kumurova nemupini baba mukuru vevana temzo dzakungoti mpini wobva wangotora mpini ongoroseri kwedhoku wasi patemzo ndikarainani ndombonoroseri kwedhoku nempini wobva wangotora mpini ongoroseri kwedhoku kwe vakutobuda panze tostepe wanoona bashila mbo wakagwenzera dho mpini uchinowirira uko mbopo wakabatwa vaunzo nawo panapa panze vatanga kurohwa china bashila chinzi chirudzwa chongochita se chongochiita isa uri mumba mukadzi wako achita basa rekuona vanomwe varume wasira varume wake vatangotopindura vasungwa chi makoni makumbo achinzongonozotira bashila vafonera mota tete tatatowabvisa tatochinja hembe dzangwana dresi angwana ranga ratota tatatovaisa pakicheni apa ndanze notora chikapeti sawaridze chikamfotega bhosi ndingonozosviba nekobra ndanatora kamfoti ndakatanga natora reblue chikanzi aya reblue nozosviba ndanatora reorange kapeti ayi ndandawaridza ndanatora kamfota ndandawaridza ndanotora pillow ndandaisa tete vabatirana chi vanhu vabatirana tete vaivai voisa dzakumanguva idzi pari kuitika zvese izvi unenge wanga watomwa past 10 to 12 past 11 to 12 tosiu saka ndo patikararisa tete apo ndakava ndatora bhandiriya ravo reyelo rine muchinjiko wewhite nandavasungira but abhana kana chakaitika wanga wasaboire kana kuti sei abhana kana chakakwanisa kuita ndova ndikati bachila vaini popo wakawebwa fona mota minoka probox kawe vakabva kamira pasera apa pamango patara vanzi vatakure tese mwinavo tiende kuchipatara vatakura pavachanga patora kamfota varanowaridza chinzi wawanepe kuti se varabva vanoiswa pepai vanzi iwe wachinotora chimajakets pinambana na fraudrop natora majuzi natora majuzi pepai nananziya iwe wafanira kusara ande chikuhospital tasvika kuhospital ndofunga takango vanhu vaiye kungozvinoti panenge pane serious issue manesaya vava nemurume nemukadzi ndokabva waibva wafika maglovos kana ndautanga tita sei taona munhu wacho kwabva wambi notongoita sei tete wacho vanzi vatore moise chipabhedhi saka vanhu vanga vakutya manje kuita sekuvabata ndopa ndikavasimudza musoro dai so ndikuona dumbu ravo rafuta havachafema ndikuvabata pachest havachatombofema vakufemera kure kure ndipo pakaiswa pabhedhi pepai vasvika vaiswa pabhedhi number 1 vaiswa pabhedhi number 1 pepai amino vakachekwa apa pavakachekwa pakabuda ropa rokwana hafu kapo rakabuda ipapo vachitestwa bp yavo ngeri pa 71 ngekatodzike tori blue vozi vanhu vaitanzi vakolapsa chichi saka tete ndipo vakatosvika bhoso paoxygen pepaya vakatomboedza vanhu kuvhura manisa aivhura oxygen kuti nyanyita pressure kuti vamwe vangatese vangafema abhana vamboedza kuda nswe
hapana zvakaitika. Baba tazonda zvatoda polisi kuti vaendese kumochari. Vatovharwa pepa ende ndatanga kutochema chitobuda chipanze. Ndasvika vanhu songo kutochema tusvika pamota pepa. Zvapo fona bamikela. Ndafona mama wangu ndakati tete washaya kuno. Zvikanzi na mama dede wangu ndo akadera foni zvanzi. Ndo zvaitika. Vatokata foni. Pepa. Saka toda kutora kumashure. Pawakapedzisira uchienda kunorara iwe wakaona baba mukuru vako vachidzipa vatete vachivakandira kumadziro. Haipo ndakazorara. Saka zvakazoitika kuzosvika wazoshedzwa unazoona kuti chii chakaitika. Ndazozomboona ivo baba mukuru vari kuti chii chakaitika pavakanga vaakubvunzwa nevanhu. Ungotanzwa kadhifodha mapirisi wanga wagara vachibvunzwa polisi. Ko vanoti vakabuda sei panze sezvo uri kuti wakazodedzerwa tete vapanze? Izvo ndikavabvunza kuti ndakabvunza ndakati kwemimi mukuti tete wadonha panze apa wabuda chevosi tete pandarara inini manga makagara navo vakarara muchiona TV mese. Zvikanzi hati twakorera kuTV ndataurira kuTV rora kuTV chirudzwa. Zvikanzi ameno vatangotondudza rafa ipai vagara panze apa terms dzakava nepolisi. Zvikanzi vadhifodha mapirisi. Asi iwe uri kutendeseka kuti wakaona baba mukuru vachirova vatete. Baba mukuru vakasungwa here kana vakasungwa izvozvizvi vari kupi? Tingavateva nezuro kuchiwanidzo kuchitokisi. Chii chauda kutaura nezvawakaona iwe? Uri kuti tete wako uchisvika wakasvika tete vachizvifambira vakatosangana newe vari mutano usiku humwe chete ihwohwo tete wobva watoshayika. Chii chauri kutaura? Zvikunetsa nezvekuti tete vakabuda nani panze panapa and then murume wacho bva achindimutsa bva agara futi mumba tedza kuve tibatsira nezvinhu zvacho panapa. Ndozvikundinetsa zvokuti tete wangu wazobuda nani panze panapa. Tiri kuona isusu kuti mhirizhonga yemudzimba iri kuramba ichiwanda pekuti unozopedzisira wakunzwa kunzi pana auraya umwe, pane murume auraya mukadzi, pane mukadzi auraya murume, asi chikero checho kunyanyosimbira pakuti tinoona kuti vakadzi vazhinji vari kuurayiwa mudzimba. Tete iwe uri muzukuru vaimbotaura here nyaya yekuti vairohwa? Zvinhu here zvokuti ungati tete ndainzwa vachinzi vaimbogara vachirwa nemurume wavo? Izvo zvipozi kunoku ndaisatombobva ndini pavanesomba kwedu ini nemunin'ina wangu tisitoinyanyouya kunoku and then ndinanyanyogara ndichiuya kunoku ndichiona tete ndichimbogara zvemazuva ndichidzokera hangu kumba. Zvandaona ini kazhinji kacho murume wangu akadhakwa aitanga anyongoshetete anisani navo ndozvaiita kazhinji kacho vachingovatesa vachingovarova vachienda kumanext door kwavo kushamwadza vachiti murume wachandiuraya murume wachandiuraya. Vaigara vachirohwa vachitaura vachirohwa kubva vachiri kugara kusati una musvosvo kumahwanu vachigara vese. Vanga vakura zvokusvika makore mangani tete? 50. Vanga vane vana here tete vasiya vana vakakura sei? Vana vavo vese vakapera kufa vasisina mwana. Saka isusu tisitoyawo tichiita sevana vavo and then isusu vaitongotidavo vachiti ndakaona mindi ndaona vana vangu. Wataura chiti tete murungu wavakauya tete vaiita basa rei? Vaingoita basa rahousemaid. Ko baba mukuru wataura kuti baba mukuru vaiti pavanenge vadhakwa baba mukuru vainwa doro rakaita sei? Ndiri dzimwe nguva tinoona kuti vamwana izvezvi doro rakunwiwa rakangosiyana siyana vainwa doro rakaita sei? Ndezvo wangu toinawo kuti musombo tubude tuzvitumbwa here totwainwa chizotomixo nezvavo. Tataura nemuridzi wepamba pailoja mudzimai uyu anoti iye makore ese aagara nemudzimai uyu aigara achimuudza kuti kushingirira kwauri kuita uku sezvo pasina vana auone here kuti uchazourayiwa, asi iye aingoramba achingoshingirira. Ini ndini landlord wavo. Mukadzi uyu akagara nofunga anga ane 4 years kana ndisiri mistake ari mumba umu kubvira achamboshandira amai vamwe pazasi apa kusvikira ndaiti kana month end yangu yakwana yekuya ndaitofonerwa naamai vavaishandira achitora mari yangu tichienda. Asi ndakazouya chakatanga ndechekuti ndakambofonerwa zvichinzi muroja wenyu ari kurwisana nemurume. Ndokubva ndamboya ndomubvunzai akati akatobva gogo akaenda. Ndokubva ndamuti inini zvandandafunga shamwari ndandafunga kuti ubude mumba ubve uone kumwe kwokuenda kuitira kuti murume ukauya
uone kupesana naye nokuti iwe uri kusvika kurambana naye nokuti ari kukushusha. Ndokubva ati alright gogo. Saka akazomboenda. Ndazodzoka ndopandikanzwa kunzi akanga akiya mumba. Murume uya akazouya achidakedza kuvhura dhoo akakundika, akazotora dombo, akazorova dhoo rakatobeduka papadhrock ipapa, namanje rakangodaro dhoo racho. Saka ndokupinda kwaakaita mumba. Mukadzi uyu paakazodzoka akaona murume apamba. Right, tazogara wakaramba wachirovana, akazombosvika pokurwara vaazosiya basa akugara. Ndopandikauya ndikati mari, zvikanzi mama ndakundika, mari handina yerendi. Ndikati ko zvino unogara sei? Iwewe hauna hama dzako here? Akati ndine mukoma wangu ari kuTrojan, mama wangu ari kudomboshava, hanzvadzi yangu iri kumapunga. Ndikati iwewe wadii waenda? Zvikanzi kufunga kutsvaga basa kumwe kunhu kuti ndiwane basa. Ndopandikamati iwe ndine mwana wangu ari kumayadhe Glendale aroda munhu. Iwewe unongobuda woenda kana uri serious. Ndipei nhamba. Ndobva ndamupa nhamba ndokutofonerana nomwana wangu uyu. Ndizonzwa mwana akuti mama mukadzi uye anditi inini imba yokubhindura handisi kuvharisa nokuti murume wangu da kuti ambogarapo. Tikati kana zvatodaro zvavharana ngaachirega ake kuita sei kuchitouya nekwako nokuti murume wacho azimuteera. Ndozouya akushanda kumwana vaamai vaimboshandira kare kwaanga ari namanjuku last month. Ndopandikamuona ndikati iwe kupera kwauri kuita uku vadii wasiyana nomurume uyu, uri kuramba uchingorohwa. Wadii masiyana? Zvikanzi haana kudayira. Waaishandira ndiye akati mufunga wari kuda mereji. Ndikati iwe mereji inoshingirirwa ndeyevana. Kana yevana wacho ukazosiya vana kuti vana vacho ndoenda kunovachengeta ndiri kumusha kwedu, ungangoshingirira tarirowo nezvauri wakutopera kuita tubhonzo uchingoshingirira kushushwa nemunhu hausina mwana naye, asina kana kukuroora. Saka zvadero ndakadzokera. Uri mwedzi waperawo nezu rokuseni ndopandakusonzwa nyaya yokunzi ndozvaitika. Saka nezu rowo ndichisvika inini ndakasvika paye ndasvika pano ndakasvikira vanhu vakaungana. Chii zvikanzi ndizvozvo chakazopa kuti ndiendewo kumapurisa ndechokuti ndakaenda ndichiti mudzimai ndo wandaiziva. Murume wacho uyu wandakatotanga kumuonawo nezuro kuti ndimuone murume wacho uyu ndandisingatomuziva. Asi mainzwa kuti aigara achirohwa zvokuti mama zviri kukubatai sei semunhu akatomboudza munhu kuti uona uri kunzwa isosiya iye zvinezvi maakudzoka paine umbowo hunenge huri kuratidza kuti mukadzi uyu aurayiwa nemurume? Zvakandirwadza kutaura chokwadi pamberi paMwari nokuti munhu aizvishandira, airarama upenyu hwokushupika, handiti achishingirira kuti ndishandire upenyu hwangu, achitombondiudza mumwe mwedzi kuti mama inini mari handina, amai wangu akabatwa shuga saka tiri kubatsirana mapirisi okuti ndirapise mama, ndinozokupai. Ndaidzoka ndichimunzwisisa. Ndopandikazenge ndaumba plani yokuti wadii wachinja bhindura ino vaenda imwe nzvimbo yokuitira kuti uone kutiza murume uyu. Sei muri kuti kutiza asi pane pekuti aitya kumuramba here murume? Ndozvizvo, ndochokwadi. Murume uyu kutya kumuramba aitya nokuti munhu asiri kuzikana hama dzake. Kana kumapurisa pandikasvika nezuro ndichivatsanangudzira kuti mukadzi uyu akutakura nhumbi dzake kuenda mufi. Saka zvinhu zvaakusara apa zvinhu zvomurume zvineini murume uyu handimuzivi. Vakambonditi dzokai kusvikira vakazonditi pindai amai, vanzwa ndaramba ndichita nharo. Ndokubva ndati toda kuti mumubvunzo kuti anondizivawo here. Achibvunzwa akati handizivi. Akabvunzwa nemapurisa kuti how many years amagara nomudzimai uyu? 4 years. Uri pamba paamai usingazivi landlord. Zvikanzi acho kwada handimuzivi. Ndopandikazoti kumapurisa ena handimuzivi. Mbatya dzomudzimai dzikatakurwa dzake dzikasara mundozomuwana kuti imba ndeyangu ndoda kupinza mumwe munhu. Saka mbatya dzake dzakazotambirwa ndakanzira kunge dzayo. Ndobva ndangoti musikana uyu iyeiwa anga aripo. Ndikati chitakura nhumbi dzatete wako, nhumbi dzomurume watete wako dziende, ndakutobatsirana neava kuti nekuti ndaingova titakurai nhumbi dzomukwasha wenyu. Saka iwo unokuona kuti havamuzivi, havana kuroorana, inge chiri chifambi chete chaingoitika. Akati sechero, anga asina kana zvinhu zvakawanda, sechero chete nombatya dzake dzaanga anadzo. Nemunext waaisheyana naye vairwa. Iye murume uyu airwa nemunext?
ndo zvaanga ari violent. Wakambonetsana nyaya yemagetsi yokuti uyu anga asina kujusa magetsi, ava vajusa ndokunge wawirirana kuti tozopana mari. Saka uyu akabva angosvika unofunga kunokonekta pawa akanga wadonhedzerana hanzi pachi vadonhedzerana magetsi kuti arege kupinda make. Uyu pakuzobvunza pawaita ndozofonerwa noye panext apa ndowano nhamba dzevana vangu ndowakafona achiti ndozvikuitika kumba kwenyu kwaita hondo. Saka uyu akazenga achiti inini mukorokoza uyu anogona kungondiuraya. Murume uyu mukorokoza uyu haatombozikana kuti iyewo kana hama dzake hadzizive kuti ivava havatoziva kuti musha kwake ndokupi, nokuti neziro kumapurisa zvese akabvunzwa ndirimo kumusha kwako hama dzako munhu akati handina. Akadziwe saka nyaya yako iyi yese haina hama iri kuziva, ndozvaingotaura kuti handina. Saka hatitombonyatsozivawo kuti chii. Inini kuziva kuti munhu wanga ari violent apa ndozviziva. Zvanga zvitongondinetsawo kuti ndikamuti iwewe buda mumba mangu mukadzi uye aibva ademba zvokuti ndaingotarisawo rwendo rwatabva tese nemukadzi uyu chimunzwirawo tsitsi plus iye anobva kuUMP ini ndobva kuUMP ndaingomutorawo sehama yangu asi hataizivana takazozivana pakutsanangura. Saka ndomamirire anga akaita munhu aiva violent. Apa zvakazoitika ndakazongonzwa ndaandisipo asi kuziva kuti panga pasina rugare ndozviziva. Imimi muri kumapurisa gogo, murume uyu ari kunzi kumapurisa ari kuti chii chakaitika? Ari kuti akatanga hanzi kupera simba nokuti ndiri kudikitira. Onai makadhi ake eBP ari kubva amanyirira kuti munhu anga ane BP. Ndozvaari kumanyirira. Asi mimi muchitaura nemusikana ari kuti musikana akatoona tete vachimborohwa vachidzipwa. Zvakazoitika ndozvekuti tiri kumapurisa kauyu mwana uyu ndoona inge akakanganisika nozvaakaona. Kwakaverengwa dhoketera takatanga kusvika nababa wacho. Dhoketera akanga richitsanangura kudzipwa nokudii kwese. Azotorwa nomupurisa wechikadzi kechi2 azoenda payapa nokuti iye achitaura kuti baba mukuru akatanga kumubvutira remote kana asina kukutaurira iwe. Ataura akati vakatombondidzipawo neniwo. Right. Maona statement iyo mukaverengerwa dhoketa hakuna nyaya iyo yokuti iye akambodzipwa, asi kuti tete wakazoti kusei watorera mwana remote ndopakatanga kurova tete nokuvadhumira. Azonyoreswa dhoketi rechi2 nomupurisa wechikadzi kwanga kusina. Rabuda dhoketi riye baba wake vakunzi sainai rawerengwa tese tiripo ndokubva hapasisina kudzipiwa nokurohwa kuiwo. Baba webva waramba kusaina. Wakati ndogosaina sei hapana kujeka ko zvikanzi zviripo nozvaambotaura zvasiyana. Ko ini ndini ndakazongokasika kudayira ndikati mwana wangu kumupurisa nyaya iripo ndoyekuti nyaya yerimoti hauna kuiverenga. Zvikanzi yakadii ndobva zvonzi rimoti shuwa ndakatoriwa ndikatombodzipwa nababa mukuru. Mama chii chamurida kutaura? Tinoziva isusu kuti mishonga dzemudzimba kunge kuno kubhindura kuri kutonzi kune madzimai mazhinji ari kuurayiwa nevarume. Mambotaura kuti matimimi ndakati usaramba uchishingirira. Uri kushingirirei? Nhasi unotonzwa dai hurumende yedu yatora matanho nonyaya nokuti vakadzika tiri kuperera kushingira vana. So uye haana kuperengerera kushingira vana, akashingira kuda murume 1 plus kusvika kumuramba. Saka vakuru vedu vaiti roorana iwe matongo munozivana. Handiti unenge uchiziva kuti pamusha pake ndopapa papi ndopapa. Zvino uyu akanga asingazivi kuti pamusha pake ndopapi kana kuti kwakuri kungoshingirira chete kwokuti ii ndichimubvunza aiti boyfriend akaroora here haana. Handiti mazvona. Saka dai hurumende yedu yatibatsira pamhirizhonga yekuti munhu anenge aonekwawo ano nyaya dzakadaika ngaapowo mutongo, nokuti pakangoshanda chete kuti mumwe munhu anogona kuzoramba nyaya sei ari kubva abudisa makadhi eBP kuti inenge BP inokwira nei? Inokwira nokushungurudzwa. Handiti inokwira nokushungurudzwa BP ndozvatoziva. Saka ameno tongozviti kana iwo Mwari dai vapindira, nokuti vakadzi vari kupera vachishingira dzimba. Saka dzimba dzacho kana dzichidai zvinoshandei? Dai pane vana izvozvo vakusara vasina amai plus afa mukadzi, murume asara anoramba achingozviita. Apa hasi kuzikana kwaanobva, pamwe kwaakabva akatomboita nyaya dzakafanana nodzidzo. Saka ameno
ndokutaurawo kwangu. Tikataura nemuvakidzani ati zvinhu zvanga zvisisakatyamadzi kunzwa kuti paita noizi nekuti murume uyu anonzi Rambo ndo zvaaigara achiita achirova mudzimai. Akatombomurova umwe musi asina kana kupfeka mudzimai uyu achiedza kutiza asi akaramba achimurova kunyange nemurodhi chaimo. Musi wazoshayika marimwe zuro Tuesday usiku kuti timuke nezuro chitatu nezuro Tuesday usiku weMonday kuma 111 ndakanzwa noise yevanhu vanga vakuchema vachibva kuhospital kunomusiya atofa. Noise yokurwisana kwavo apa handina kuinzwa asi taigara tichiinzwa achirohwa nemurume achiroverwa mari yake yanenge ashanda. Muri kureva kuti mimi mumashure mhirizhonga yepamba pano yemurume uyu nemudzimai wake maitoiziva? Tinotoiziva kubvira tichigara naye achirenda panapa achiloja panapa taitoiziva kuti murume anoita mhirizhonga nomudzimai. Takatombomuofawo dzimba kuti wadii kusiyana nemurume uyu, wadii kusiyana naye, asi aingoramba auzi vanhu vaviri auziva kuti vanenge vachiwirirana papi, asi kuti murume airova mukadzi. Pese paiwanira mari aitomurova. Mukadzi ndiye aishanda, ndiye abhadhara rent. Landlord andoziva mukadzi kuti ndiye ailoja panapa. Inini ndagara makore akati wandei naye achiloja panapa. Murume wacho ndakatotanga kutomuzivawo musi wasungwa nemapurisa. Hainyatsooneka kana kuzikana asi airova mukadzi kumupfekenura hembe. Rimwe zuva akatiza pasera akashama achida kunotizira ukoko aishanda uko asina kana hembe. Mota ikavalaita nemalaidzi. Murume akatora matomba ikamira vachida kurandudzira akatora matomba akatema kusvikira achirova mukadzi. Mukadzi airova kwete zvokutamba. Chii chamurida kutaura mama? Nekuti tiri kuona kuti mhirizhonga dzemudzimba dziri kuramba dzichiwanda zvekuti madzimai mazhinji vari kurasikirwa neupenyu. Pano nepapo unozonzwa kuti pane murume aurayiwa asi chikero chacho chiri kunyanya kuwandira kumadzimai. Ini ndinotaurawo kuti 1 dei vanhu vakaziva Mwari first chekutanga. Bosi Mwari ndiye akaita roorano. Ndiye akasika munhurume nemunhukadzi. Akavati vave nyama imwe, vagare pamwe chete, vaberekane vawande. Maguidelines vanofanira kuwana kwaari Jehovha neshoko rake Bhaibheri. Kunyanya varume vanonzi idai vakadzi venyu sekuzvida kwamunodini kwamunoita imi. Mudzimai mudziyo usina simba. Kana vakadzidzawo Bhaibheri vakaverengawo zvinodiwa naMwari vakanamata zvinogona kubatsira. Chechi2 ndinoda kutenda hurumende yedu inoedza nepainogona kuti pasava nemhirizhonga mudzimba. Handizoti mutemo wacho ungasungwe kuti zvakare here kana zvichibvira kuti vanhu vasarwisane mudzimba umu. Tiri kurasikirwa neupenyu hwevanhu vakawanda, vanhu vanenge vanhu upenyu hwemunhu hunokosha. Ndofunga munozviziva kuti munhu akasikwa nemufananidzo waMwari hazvinakidze. Zvichireva kuti imimi mama pamakanzwa kunzi mudzimai wepanapa ashayika hamuna kukahadzika, manzwa kuti pane mhirizhonga yaitika? Ndakatoziva kuti ndo magumisiro ndo zvazoitika kuna maitanya vaivadini. Ene ndakarwadzwa musi wacho nezuro wacho tandaswera tese achitosakura pasera pachiti ndipei badza ndipei maavhokadho but ndakarwadzwa kwete zvokutamba. Noti kurasikirwa nemunhu ka haisi nyore mwanangu, haisi nyore. Kana government chaiyo yarasikirwa nemunhu 1 kokuzoti Jehovha akatisika. Saka handizive kuti pano vanhu vanganzwisisa sei kuti pasava nemhirizhonga mudzimba, uye kuti uti mwana wacho abude muroorano yake anonamatirawo kumurume wake. Saka ameno kuti tobatsirwa sei, kuti government yacho ingatibatsirawo sei. Kunyanya munomubhindura takarasikirwa nomwe mukadzi uko akasiya vana achiti ndofira vana vangu. Pane nyaya yemhirizhonga futi. Mhirizhonga futi akanetsana nemurume
murume akabuda akaenda akazodzoka murume ari kugirlfriend adzoka akasvikouraya chi nepo mhuri yemudzimai yanga yati vabereki vomudzimai vanga vamuti buda mumba umu uya tikukuno asi chavakatadza chandinokumbirawo kana zvikazoitika vakatisiya chi vana vako iwo uyechi hazvisi nyoreka dai vakatora mwana wavo nevana vake kutaura kunoti ngadai tiri chi tichiti tine vanhu vapenyu saka akatofa akasiya mwana mucheche munomubhindura uyewo tumbwa uti handizoti tumbwa gavhumendi ingaite seni nyaya yetumbwa dei vachimwawo zvavo doro chairo handizoti murume wacho anenge akadhakwa here kana kuti madrugs kana kuti chii saka hurumende yedu ngaitibatsirewo handizivi kutoita sei. Mhirishonga dzikuitika but pachiitiko ichi chikuitika inini ndakazosvika pasituation it was one pafoni chitaisa kwangu namona akagara and ainzi auraye mukadzi wake and but iye aitono mapurisa vanhu kwamumunyikidza vamudzura pamba handiti iye abadzoka semunhu angasina simba kuti iye aikwanisa kurere kuti ase but ini ndakumunzwa achitaura akataura kuti anzi kubva kure haisi mhosva muzinzwa sisirani ndinatsokuudza inini waunesa hawakwanisa kuzvitaura but inini ndakabata shoko rekunzi kubva kure chi haisi mhosva asi inini amupa upenyu hwangu ene anomuchenesa handiti maimuziva here Rambo ushu aive munhu akaita sei? Rambo angari gwecha aigara achindudza hanzi tikunyika hanzi ngogera matombo edu mutengi kugera mutengi patichazoenda uno aigarisana sei nevamwe nekuti tanzwa pana paumboo hwekuti aiita mhirishonga nevamwe vapi akarohwa ndiani ainesana namadhamu wake chirikuri pamwe otherwise kwamba mari kana ainache awanyima mari kana kuti akuona mari namadhamu wake ndio yaita aita violence nemukadzi wake chete kana aripo akatadzirwa nemunhu ngauye amire saka imi muri kupupura kuti nemudzimai wake aitomborova mukadzi aiita mhirishonga nemukadzi chii chamuda kutaura imimi nekuti tiri kuona kuti hatikurudzire mhirishonga aiwa izvozvo ndakutaura because inini ndakarega kutaura because apa ndinenge ndakaita muupenyu inini uyu Rambo handimuchenesi munyatsonzwisisa resisirani inini chokwadi chinobudira chi mapurisa imimi makafanana neni because mutsvaga something handiti asi hamuna chokwadi handiti asi mukutobhadharo nekuti hamuna chi chokwadi handiti but inini ndakasvikawo panapa ndinobva kupana shamwari yangu rikripuso inofamba wichewa ndinobva nayo club ndikatosiya padheni paene ndikunzwa vanhu vakupinda panamba kuchena ndinoenda mandauya adamandamira chichikuite hanzi vanhu varume miraichi madho but akabuda Rambo otherwise pamwe ainaenda kumapurisa otherwise handizivi hangu kana aida kutiza but chokwadi asi society yakamumisa ikamudzora ikamuti gara apa ndipo pakatanga kutaura kuti kubva kure haisi mhosva kana ndatadzira mukadzi wangu ndiachazouta mbomira chokwadi kana kunzi akauraya mukadzi wake inini Rambo ndanimuchenesi aiwa mashitayi inini Rambo animuchenesi inini utaura chokwadi but pane zvakataura kusvikira mapurisa yazomutora apa aingotaura navabereki kungamira apa hanzi mukadzi aita sei mumbamo aita dzungwe here chichi vanachibvunza but yakwanisa kuvapindura tataura nemukoma wemudzimai ashaika panapa uyu anova muteedzani wake ati zvinorwadza nekuti aigara akaudza munin'ina akatombomuti munin'ina dai tatakura midziyo yako taenda kuna mai asi nhasi uno midziyo yemunin'ina wake yava kutakurwa iye ava chando muri munin'ina wangu ndaishanda aita kana akashanda mari murume aitora achiendesa kuhwa akaenda kuhwa otswa murowa mangwana oshanda
achitora mari achienda kuhwawa. Vandazoti munin'ina munhu wari kugara nayo makore mangana huna mwana kana naye ende munhu yakunze mushurukwi. Saka unogara naye sei? Akarohwa aitaura. Akarohwa aitaura. Pandakazofonerwa nevamwewo wakati amaitanya varohwa. Kurohwa kuti amaitanya vanhu watorwa mumba kanokandwa pai panze. Watanga kusvika mambama wachibika uri kundiroverei. Ndobva agara ndobva ati arohwa amaitanya kudaro. Ndobva wasiya panze. Kwakunomutsa mwana ari pana pamusikana uyu. Anzive muka unoona atita kuti wapenyu here panze apo. Ndobva abuda ndobva asvika mwana anzi akasvikaona atita vachinanzonga kumushedza vachingoti dai o. Ndobva asvika mwana musikana kudedzwa dai sobva atora atita akaisa pamakumbo. Ndobva atanzi izvoni musikana wacho bvaramba ndikaramba ndakatarisa atete ndazona ndobva ati grrr maziso ebva ati tusu. Ndopandakatora musoro watete ndikaisa pai ndikaisa pasi ndakatanga kutetsura mhere. Saka manext wanga chingozwa kuti musi munhu agara achirohwa mazuva ese ndezvemazuva ese wasingazoti kutorohwa kwokuti munhu akutopondwa. Andobva atora mupinyi bva atanga kumurowa dumbu iri ndopaakarutsa. Airova dumbu nemupinyi murume achimuponda ndobva amurowa nomupinyi bva amusiya kadai bva pinomba bva atanga kudza redhiyo vavhara dho munhu ari pano panze. Mwana pakazotanga kutsetura mhere pakazoya vanhu vakati inga munhu uyo munhu atofa. Wanozivawo kwaaishanda sisi wangu munin'ina wangu panext door bati amaitanya varohwa handi munoona muenda kuchipatara. Anzi kuti wakadhiraivha mota kaenda naye papi pano vakatora munhu kaenda naye kuchipatara anzi akanoti paoxygen haisi kuridha kutorwa chinhu hachisi kuridha. Ndobva wadzoka pano iye ari kuridza redhiyo mumba umu. Ndobva waya polisi paikabura nanzi pangada kutiza anzi kuti saundi ndiri kuseri kundiye polisi akiridza redhiyo. Saka panext door baba mubva wabuda bva ati bwanzobva mubata bhandi wanzi kuti uri kuenda kupi ndokuzobata kwaakazoitwa ndomanzuro andakaita. Tiri kuona mama kuti mhirishonga dzemudzimba ngekuno kubhindura tiri kunzwa kunzi dziri kuramba dzichingowanda. Hapana kana nguva kuno kubhindura umwe mudzimai zvakare aurayiwa nemurume wake. Nhasi unowu pane umbowo huri kutaurika kuti munin'ina wenyu mimi akatomborohwa nemurume. Chii chamuda kutaura pamusoro pemhirishonga yemudzimba? Inini zvanguwo pamusoro pemhirishonga inini zvangu zvandiri inini pamhirishonga zvayo inini paupenyu hwangu taona kuti murume andogara naye haasi kundinyatsondigutsa. Murume kana chigara nemurume uchipinda mumba unoziva kuti murume uyu anogarika naye here, murume uyu imhondi here. Unozviona vega munhu wemukadzi unozviona vega zvazvinoita. Munhu unoziva kuti imhondi ramba angasingatarise munhu ndakaya panapa angasingatarise kudai so aigara akadai uchitaura naye agara akadai ndakati sei usingatarise munhu iwewe zvanzi magariro angu amaiguru haimbontarisa fair to fair rambo kazhinji ndifika pano ndizvozvo. Munin'ina wangu ndakaedza hakusotanga kurohwa izvozvi akabvira kare kuonda kwanga atenda kuwedzera nokurohwa achingoti parutivi musana usingapori kurohwa chaiko ndokwaura munin'ina wangu kusvika nhasi apedzisa kumuponda kuti abva atongoenda zvachose ndokuparadzana kwazo kuti ndotosiya ndatokuuraya zvoti ndiri kutonyatsa kubatikana. Tiri kunzwa kuti baba munini wenyu mimi vari kuti hapana chavakaita vakangona munhu akuti ndiri kutsva ndikuita sei. Iko zvino izvi mhuri yenyu yakamirira postmortem kuti muzive kuti munin'ina chii chakatora upenyu hwake. Chokwadi. Chii chamuda kutaura mimi kune vanoita zvemutemo pamusoro pekunge kana munhu aita kutorerwa upenyu hwake kunyanya iri mhirishonga yemudzimba? Ini ndinoda hangu mutemo kana uri mutemo ndinoda kuti iye zvitina kuti apararewo. Iye kutoparara kwake zvinotorana mese woparara wese kuti iye aramba ari pano pamusoro penyika ndizoti chatifungira chii. Iye ngaapararewo anozvinorwadza sei. Tiri kunzwa kuti hapana kana hama yababa munini wenyu iripo, hapana kana yamunoziva imimi? Ini hapana ndinomboziva kana wani. Aingonzi amai ari kuChegutu aingoti noti munin'ina wangu aingoti ndifonana naamweni wangu ari kuChegutu tizive kuti foni namba dzaamai wacho dziri kuChegutu anoziva kuti foni yake yacho yanga inayo iye munin'ina wangu yake foni yacho kuti yakaenda naRambo kana kuti iri pana handizivi foni aifonera. Hapana kana hama tinoziva aingoziwana kuti tiri amai naye munin'ina wangu pamusana kuti iwewo saka wasingazivi hama dzemurume mangwana ukafuma wakapondwa tinonanga kupi? Maitombotaura kuti mangwana ukafuma wakapondwa? Eye mangwana ukafuma wakapondwa nemunhu tinonanga kupi? Hapana kana hama yatinoziva yemurume wako. Asisi unoziva kuti vanhu kana vari murudo hauzviteerere kuti kutaura kuti kudii mangwana ndauya pano asisi kusvika pari nhasi. Asi ndakanyatsomuudza kuti iwewe uchabva panapa iwewe mamhesedzero dzako nemurume wako kuurayiwa iye achienda achitiza apa tirongatozvedu pamwe tingoti pamwe mudzimai akatoti atobatwa pamwe ndakangoponda akaita sei akarowa pasi.
ndapi mashoko amurida kutaura nekuti dzimwe nguva zvirikutaura kwatitoenda kunoka kuno umwe wekuti ari kutorohwa ari mumba imomo. Mashoko amurida kutaura kune angava mudzimai ari kurwa nemurume kana kuti murume ari kurwa nemudzimai. Isusu vanhukadzi unoda kupa maadvice kuno mumwe mudzimai kuti shamwari murume wako zvanhu zvezvo shamwari murume wako zvaari kudai dai vaita sei wambosuduruka mwanobva ati mukutiputsira imba yangu kuti utarowo murume kuti mukadzi usiyana naye kazhinji vambo vati pamwe imi ndimutodana nemurume wangu. Saka mazuva kuti uchitsura munhu hazvichatsurika munhu iyo ndonozoponda kunzi ndiwakandirambanisa nemurume wangu. Saizvozvi takabvira kare dai ari mupenyu handei kudomboshawa zvinhu zvinorongedzwa wotsvaga mota semotokari dai ndiyaba mukuru wangu ini murume wasisa wangu trojeni dai akatakurwa achienda ari mupenyu zvanga zvakanaka chaizvo zvotitakure zvinhu afa kuti zvinhu zvinopiwa vanhu wakuchigoyewa zvinhu musisipi zvinorwadza. Mwina wangu angasina mwana akaita vana vake 3 vana vese vakapera kufa chema chiti handina mwana takati vana vedu ivo ndochi ndo vana vako se vari kuti amai ende munogara namama kudomboshawa ndakafirwawo ndiri chirikadzi tono kuchengetana tiri vangani tiri vaviri kakati hachokwadi sisi ndichawe nhasi zvasvika papi saka ndikutonzwa kurwadziwa danga rupenyu chiti nde munyinyi wangu kudomboshawa rambo andirwadzisa pairwa pacho dainzi airwa munhu akasimba munyinyi wangu anga apera kusara kakahuswa chaiko zvoti kana kutora kamuti achikanda panze kungopedzesa kuurayira tupanze. Vana vechidiki dzidzai kuti ukatorwa nemurume asina ndawe ane pendi 1 ziva kuti imhondi inouraya mukadzi. Vakadzi tapera, vana vadiki vese vapera. Hurumende ngaidzike mutemo mukuru okuti mhondi dzese ngadzireke kupinda muno mukadzi anenge ane zvinhu zvake. Taurisai papo gogo. Taurisai papo. Murume wedu anenge ana ndawe 1 otanzi warori vanani warori vanani akangoita kuti stress ndizvo zveBP inodai iBP inodai ngaide kuremererwa handizvo chega mpini maona uyu mpini wacho ndo mpini ngautaurwe mpini okukwanisa munhu ndokatakukurona zvakarutsarwa nempinyi padumbu zara weti pasembedha ukasvika mukadzi kurasa weti zvweti matuta vachita pasembedha kurasira mumwe pada kuda kanze kutonga akaremara mumba imomo wotira muchigubhu obvasa pasembedha wotsvaga chimwe wotira pasembedha mondi muka. Tinoramba tichiuya kwamuri tichitaura zvakasimba kuipa kwakaita mhirishonga dzemudzimba nekuda kuti kunyange kuno kubhindura zvikunzi nyaya idzi dziri kuramba dzichiwanda. Hapana kana nguva yakareba apo umwe mudzimai akaurayiwa zvakare nemurume wake akasiya vana. Nhasi uno tiri pano zvakare munanyati kuchipadze kubhindura uko kune mudzimai arasikirwa neupenyu. Murume wake hanzi ari kungoti mukadzi yeyu afa nekuda kweBP, asi umbowo huri kupiwa huri kuratidza kuti imhirishonga yemudzimba. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Musakanganwe kuita subscribe.